Promise Mkwananzi aiwa anova in aid Nelson Chamisa anachisimisa maZimbabweans achiti aiwa vakomana tofana nguva brave chete aiwa mufana kutombotyana mafunga zvekuda ita massive protest itai but musatya sapena mashoko abuda achitaura achimalinga nezvekuitika kukinya kuti subscribe like kuti on the bell icon. Promise Mkwananzi anopinda pahendo pake anonyora achiti kukinya vakatodashurwa vakatourayiwa asi zvakashaya basa nguva ichasvika uye yava padhuze yekuti kudashura kunenge kusingashandi inyika iyi. Mashoko ari kurelate anoda kuti kukinya vanhu vakatanga vachishudhiwa but mutikamiri uko kana kuti zvekushudha vanhu hazviiti uye hazvisi pamutemo rekati vasiye. Anotora situation yoisa muZimbabwe achiti vanhu vari kutya kuprotesta for the upcoming Sabc summit aiwa musambotya noda kuti vamwe vakadashurwa mashure asi izvezvi aiwa nguva hamumbodashuru nguva yatosvika nguva yatokwana ino iyo yakutosvika hamumbodashuru nokuda kuti vanoziva kuti zvina zvinombonaka. Ndi Promise Mkwananzi ari kupa vanhu hope achiti aiwa ngatiite maprotest panapa noda kuti aiwa nguva yekudashurwa yakapfuura tudze mafungiro enyu kuti munoti kudii ndosoti vazhinji vachauya nefunga vachiti aiwa ngatange kupinda mumastreets imi chimbotudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi kuti munoti kudii aiwa vanhu vakapinda mumastreets vanoshudhiwa here. Pinai comment section medu musangano subscribe kulike on the bell icon.